Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Ndiwe mukomana mukuru? Ah, ndini mukuru. Eh. Kotera inini. Eh. Kuoya ushu. Eh. Ah, ndiye amai. Ah, good. Munoyerei mese? Chanamira moyo. Munoyera amai vanoyerei? Munoyera manjenjenje. Madhuve. Madhuve. Tinotenda. Zvino kana makutaura nachangamire, mhinduro dzachangamire zvamunoziva munoti hongu, zvamusingazivi munoti chi kwete. Asi matare matare, mukaenda kuchipostori, mukaenda kumatare, ese matare. Makambopindawo here mukati menzvimbo dzematare? Kumapostori? Batanidzai henyu maoko enyu ishe wangu, hapana chakamboipa. Asi zvekuchipostori. Nyatsogarai zvakanaka, muda kupihweiko makadai maoko? Muno munonyatsogara makanyatsosununguka chaizvo. Dare rasekuru Shumba harina chinoti sunungukai. Mukufamba kwenyu mukati mematare, kune akambokutsanangurira here kuti mukati memusha wenyu mune ushereketwa hurimo hwekuti vanakomana nevanasikana, vanakomana vanotadza kuvaka misha dzinoita chin'ai pamwe chete nevanasikana? Hamukwanise kuita dzimba dzekuti munochembereramo, mukaroorana munokurumidza kurambana kana kuti mucharambana pamberi. Uyezve mukati mekurarama kwenyu chamunobata chese mukati memaoko chinoparira hachina kwachinoenda. Uyezve nyengo nezvivimbiso zvamunopiwa nevapenyu hakuna chinozadzisika. Asi mukati memusha wenyu munoparira vanhu zvisinganzwisisiki. Vanhu vanofa zvamusinganzwi kuti chii chakonzera kuti munhu afe. Hutenda nehutenda hahuperi mukati medzinza rekwenyu. Urwere. Kutetereka kunoita pwere mukati medzimba hakuperi. Makambonzwawo here kuti mukati memusha wekwenyu hongu mune hushereketwa asi mune ngozi irimo makamboinzwa? Mukaitei nazvo pamusoro pengozi iri kutenderera mukati memusha? Ah, kufanana baba vanhu vacho havana kubatana mumwe nemwe angozviitira zvake saka Zvino chero vachizviitira zvavo mukati meupenyu, imi masvika mukusangana nedambudziko riri raana sorojena ravakaita mukati memusha. Raana baba ndoana sorojena. Vane mabatiro avo avakasoita makare kare aakukonzera kuti nhasi mhepo dzigone kupinda mamuri imi semhuri. Ende hazvigare muimba imwe chete, zvinoramba zvichiti nhasi zvapinda apa, nhasi zvapinda apa, asi dzinza renyu rine mabarika. Vanhu munenge muchipomerana kuti pada imba yanhingi, pada imba yanhingi, pada imba yanhingi. Chero yenyu chaiyo inopomerwa. Munopumhadza kunze kupumhidza kuti nhasi mangwana apa, mangwana ndinhingi, mangwana ndinhingi. Chinokutadzisai kuti mufambe nevakuru vana sorojena mukati memusha inhau yekuti vanotya kufumurwa mukati mekurarama. Nekuti ririko chairo ziguru remusha chairo chairo and hamugoni kuritanga. Asi zvaanoita anozviziva. Ndiye ane mhaka dzamatekairira pano. Ndiye anoziva kuti zvinhu izvozvo zvinofamba sei. Chionai kuda kutonga kwaanoita. Ende hamumutangi, motomutya kana imi muwakuri. Saka makangorembedza ndebvu mahara muchitya munhu nguva yakadai. Ah, tinenge tisinawo zvatakabata zvatinovimba nazvo iye anenge aine zvaanenge achivimba nazvo Saka mutye mudi kungourayiwa semaurayiro akaita vamwe. Muda kurarama. Ndakambozvipira hangu ndikamboedzawo kutaura pakaitika rufu ndikatsanangurawo matauriro andakaitawo ipapo ekuratidza kuti wo hana ndazvipira hangu kuti kufa nekusafa zvangofanana. Ah, vanhu vapera mumusha umu. Vadiki nevadiki, vacheche nevacheche, vakuru nevakuru. Ichokwadi. Vachipera. Ichokwadi. Mimba nemimba dzichibva mumusha umu. Ichokwadi. Musha kwenyu kune tumwe tumakuva tunoti uti kuseka nhamo tunenge rugarika. Twevanhu vadiki. Sei zve musingadi kuvaka makuva mumusha mu? Nyaya yekusabatana iyi ndoinetsa mumusha umu. Tikwanise madhara edu acho ana baba acho ana baba kuti vambogarwa pasi vachironga zvemumusha kuti nyangwe maita dambudziko vadaidzane vakomana vadzininawo vogarawo pasi kana nesu vana toita sei tofambira dambudziko iri. But hakuna kungotarisa kwazongomira musi werufu ndo kwafiwa ungosangana ipapo. Ya kwafiwa hamusangani pakufara. Ah, pakufara. Musangana parufu badzi. Ko panzvimbo yekuti musangane pakufara. Pakugocha. Ah, Ah, panorwiwa. Chigocha. Panorwiwa. Ah, panogoderanwa makovho. Oh. Uyo anogara nani ari ari pakati penyu uyu? Mukomana wekupedzera. Uyu ndinogara naye kumba kwatete. Unogara naye kumba kwatete? Eh. Anoshanda? Ii mwana ane musikanzwa wako. Tese hatishandi. Ha zvemabasa tazvitaura kuti hamuna imi. Muri marombe chaiko. Ah, chokwadi. Handizivi kuti munei makagarirei kwamunei muri ikoko. Hondo iri mumusha menyu mukakotsera kudai musaite yekutamba nayo. Ihondo ine mapfumo ematende eropa. Ihondo yehurombo yega yega yamakapiwa. Ende kuti muzochembera muine vakadzi mukasashandirwa zvandiri kutaura zvino zvisa munochinjanisa vakadzi kudai. Pakana maakufa musina kana nemudzimai mumwe chete. Ah, ndosaka tatouyawo. Ndikutaura chokwadi. Naa muzukuru unosvuta mbanje here? Ari munosvuta mbanje here? Taurisa iwewe uri padhuze naamai. Ndokutaura newe nasekuru. Eh. Dzinodii kana wadzisvuta musoro? Ndoda kuti ugadzirise nzira dzako. Hondo dzirimo mukati memusha asi ndoda kuti ugadzirise nzira dzako dzemafambiro aunoita. Mafambiro aunoita hauna kuti squat, hauna kuti tsvikiti ende haugoni kuzovaka chemberi cheupenyu hwakanaka chekuti mangwana chinodadisa. Nekuti mangwana tichatanga kuzo ehe mhepo dziripo dzemumusha. Asi iwe unenge wadzitunhidza kuti uye mugare pano mabhatye wopfekedza ndiwe. Hanzi mukudzikoka mhepo ino. Hondo dzine mukomana uyu mukati meupenyu hwake handisi kuona kwaari kuenda nekwaari kubva. Hamene iwe unogara naye. Ya, ndosati atotsvagawo rubatsiro. Ane misikanzwa. Nzo, mira, Zvakawandisa zvaanoita. Mira, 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 mira. Mira mukoma. Patsanura zvotaura nasekuru. Mhepo dziri mumusha dzirimo. Asi pane mininawo pane misikanzwa. Bvisa mhepo. Mhepo dzozouya dzozoturika zvazochi. Pamusoro. Yeah. Saka mubvunzo wasekuru kuti iwewe ndiwe unogara naye. Ufu. Taura kuti anoita sei. Kana uchinyara tibvunze amai. Amai. Inini Eh. taakatogara naye mai manje. Alright. Saka nguva zhinji masikati ka toswera tiri tese tozomuona navandevu pataakumba. Eh. Sanongosiya vakomana vachitawo zvembanje zvavo izvozvo. Ini ndichifamba ndichienda kwangu handiji. Wakamboona alright. Zvamwe zvinogona kuwirirana, zvinogona kusawirirana. Kana vanhu vanogona kuwirirana neni kana kusawirirana neni. Wakamboona zera iri rinoputa mbanje rinovaka chinhu chakanaka? Saka chii chinoita kuti apute mbanje? Ndiyo inonzi misikanzwa. Vanin'ina vedu hatifaniri kuramba tichinyengerera tichidaidzwa. Achibva pambanje uchamubvisira kujeri. Mbanje dzinokuita kunge munhu Ndosaka ndaisa shoko rekuti ngaagadzirise nzira dzake. Nekuti zvinoita kana munhu achinge akuriwa, mumwe musi achashaya pfuma akuba. Eh. Mumwe musi acha kana basa chairo angori nepfungwa dzekutsvaga basa. Kana achinge asvuta aihwa mukondo wesadza kudai ane pfungwa dzekutsvaga basa. Iyo mbanje yacho hainhongwe anoitenga. Mari yacho anoiwana. Mari yacho anoiwana asingaende kubasa. Unopedzisira wakutora zvausina kupiwa. Kupedzisira akuba yakati anoba. Anotora. Muri kuti iwe. Kukumbirirana mumwoyo. Usaka ndamuti gadzirisa nzira dzako. Gadzirisa nzira. Ukanzwa ndichitaurira munhu kuti gadzirisa nzira dzako, handisi kumutaurira kuti siya kupa mutsvati mutsvanjere. Ndiri kumuudza kuti nzira dzaunofamba nadzo mangwana dzichakuparira. Chokwadi ichocho mutenderi, ichokwadi ichocho. Zvino handisi mbuya, mbuya ndimi. Sekuru. Mwana wenyu ane musikanzwa, kuba anotoba, mubvunzei ari ipapo. Ipapa, mubvunzei. Aiwa mazviona sekuru, mazviona. Mubvunzei zvenyu kuti haabi here ari ipapa. Ini ndivenga hako asi ndinotaura chokwadi. Zvino siya mupanjere unoita mwana akanaka. Waunoona vanhu vese vachimhanya kuuya kuzobatsirwa pano vaya kuita kuti hondo idzodzo dzipere. Asi kune dzimwe hondo dzekuzviitisa dzaunofanira kuzviudza wega kuti izvi kwete ndoda upenyu hwangu kuti hunange hwakadai. Musaone vana vamwe vachifamba munzira mune zviguruguru vamwe vachigara dzimba vamwe vachidini. Kuzviramba kuzvininipisa kuzviudza kuti inini upenyu hwangu ndakuda kuenda rakadai. Hongu. Kana upenyu hwakararamwa nababa ina handihute. Eh. Zvinorongwa zvogarirwa pasi Eh. asi skangi siyanai nayo. Munopedzisira maakuiwa pano nedzimbuya idzi, maakupenga futi. Eh. Kana kuti maakuti-rongo. Makuchemedza ana mbuya iva vatipe timushonga mwana akasungwa. Eh. Chokwadi ichocho. Yatiudzisei muchiri ipapa musati maenda mutorongo. Chokwadi. Ah, ukapedzera waba mumwe musi uchabira zvisingabviri kuroiwa chaiko kana eh, nekuti iye zvinezvi unenge uchichiri kubira mukoma wako haakusungisi uchibira amai vako havakusungisi kuti unotenga mbavha kana waona zvinobika kumba kusisina uchabira shumba Kana shumba havakunzwire tsitsi anokugadzira. Eh. Wakadzirwa kana kuti waenda kutirongo Eh. unozoti ndoera moyo uri kwekutirongo uchihwa nenda yenyika siyanani nazvo vanhu vanhu vechidiki hazvina zvazvinokupa kana wapedza kudhakwa uchaiti wakuvata Eh. vamwe vana vari kutsvaga mabasa vamwe vari kuswera vachishanda vamwe vari kuchengeta vabereki vavo iwowo wakadhakwa basi Eh, vamwe vari kutengesa parodhi paipa unoona vachitengesa eh. ino kana anzwa nzara isina mwero uvhu wacho unopora angaende kubasa Eh. Unzwa nzara isina Anoshanda. Kumbira sekuru vashande vabate basa nemaoko avo sekuru. Ngavaende vatanga kubasa. vasiya musikanzwa Senge iyeyu akaenda kubasa kwacho achisvuta mupajeri anosvikobaba basa ipapo. ndopaanomusungisa ipapo Zvinozobatsirei unoda kurarama Kushanda uchichengetwa kwezviwa nani. Ngaatanga asiya hunhu ihwohwo hapana zvaunobva mwanangu kana zuva rimwe chete. Unotoraramawo zvakanaka zvinoita vana vevamwe muchivachiva. Vabereki venyu vanopedzisira vakuchiva vana veparutivi kudai kuti "Ih, Eh. vana apa vakanaka zvakanaka. Eh. Mumwe auya atakura mai vake "Ah, uyai nemuchivha iyi." Mumwe auya auya netutsvigiri "Ih, tauya netuchivha. Ivo vaubadza anenge ari marombe chete. nemusodzi pamatama Chokwadi, chokwadi. Kana vanhu vachingochema badzi mukati menyika ino ko zvaita sei? Mm. Nhai mama dhoi mberi kwenyu yakaipa chaizvo. Iyo yaka- Makabva masvika mubva mati ndondondo mumusha une zvawo mapedza izvozvo ava vamwe vacho vana ndo vakuzviitisa. Hapana, ndakatogara kuchoto se- Ende mhepo inoda pane benzi ndopainoda ipapo inobva yaiswa tutsira pamusoro peizvozvo. Vanozviona kuti hai mhepo imwe yatsvina sezvo mumusha medu muchinge muine urombwa sezvo mumusha medu mune huroyi. Ha ngatirairei vanhu. Kuto nemhuri ndigere kumuti hapana anyatsonzi uyu. Hapana. Kokuwa kwacha Hapana mukuwasha apa. ndakaudzai kuti hamuna. Hapana. Hapana. Idambudziko rega rega. Ha madhuwe maita ruoko rwakashata. Rwakashata zvachose. Asi vakuru vanoti akupa chironda zvanzi inonzi dzikudyi. Dzikudyi. Chokwadi. Asi zvinopera mukazvishingirira nekuzvishandira. Chokwadi. Iwe hauna basa, haushandi. Handisi kushanda. Ko pamunozoti mukusangana manheru unenge uri Ah, dzimwe nguva ndinomboenda kumba kwemunin'ina wangu kana ngosvika ndingotenderera tenderera zvangu ndingofamba. kwewe Hatina basa titongoitawo zvekutongotamburira kungotsvaga Kuswera kurarama kwachona unenge uchingoshandira muromo chete kana dzerendi dzachona dzinotomboramba kutamba kana kuti uchiona kuti kubva ribude kusvika rinyure chandanyatsobata chinooneka chiya unochishaiwa ungoshanda wapedza kushanda paunenge washanda pana muripo wana kuti ubude unokugutsa hakuna neizvo zvivimbiso izvozvo handoda kuti uzondiitirawo basa rakati da kuti uzondiitirawo basa rakati unorigona here zvobva zvangoperera ipapo Mukuvimbisana. Iwe chaiko pakurarama unenge uchida kumboita basa rei kana kuti une rako chairo nderipi? Ah, inini mabasa andinogona akati wandei ndinogona kuvaka kana kuti mboendawo kunoendawo vamwe kumakorokoza kumakomba ikoko ndirichitodawo kuenda ndakatombokusenza Ko iwe? Ah, inini ndoda ndichida zvekuzviitira kushanda ndega Eh, kutengesa kuda zvemabhero inini. Kwawo mupanjira. Kuda mushando wemaoko wekuzviitira kutengesa kusamba. Ah, handisi kunzwa zvawakutaura. Ndatoda basa rekuzviitira remaoko. Asi mupanjira wacho unoita kuti munhu arumike shaya iyi. Ah, ka- Shama. Pamwe unenge waomeswa shaya. Asi vakomana vanoramba vanoramba vakarembedza mabhurukwa aya. Ndikuona vakarembedza mabhurukwa nhasi ndakutimba iwe. Ndirembedze. Ndinoda basa remaoko rekuzviitira ndiri. Unoshanda nguva iwe izvi kutotadza kana kutaura muno. Unoshanda nguva iwe. Ukapedza kusvuta mupandyire wakuya gomo resadza kunge ndiwo warishanda. Unozoshanda nguvai? Mbuya mune vana vangani mimi? Ndine vana sekuru. Vatatu ava. Ifo. Neasipo. Eh. Asipo mwana. Vasikana two. Uyu mwana uye munin'ina wemurume wangu uyu. Pakuberekwa kwavo vanoteedzana neuyu uyu. Uyu ndiye gotwe rangu uyu. Vari kunze kwenyika vairi. Vasikana two. Saka ah zvakaoma sekuru. Matambura. Ah. Pane musikana akangogara gore nehafu nemurume wekutanga akamupa mwana akabva afa murume asina kana kuya kuzoroora akamusiya kumazorora ndiko. Nhasi unapinda mumba newe kunze kwenyika uyu pari zvino izvi ari kumushungurudza izvozvi kutaura kwandiri kuita kunoku ane mhuri yaakutochengetawo yaakumukanda pasi saka unotongoona kuti rombo rachona rakatoma musikana mukuru neni tinetenge takarohwa pamurume mumwe chete ihondo Ane wake mutupo asi ihondo naye musikana iyeye zvekuti patigere ndiri kufunga kuti ndoregedza here kuvaka ndosiya here muchembere varipo asi handina kokuvasiyira ka ndini ndega ndakaberekwa ndakadai ndovasiirani asi ihondo. Mati mai wenyu vakabereka mwana mumwe chete? Hongu. Ah. Hazisi nungo here ichi? Handizivi nekuti painzi vakarerwa wo vakapiwa zita rana tete vemumusha kana ndo rakavasunga mbereko handizive sekuru. Kwazongopiwa musikana mumwe chete. Ndobva ndangoberekwa ndakadai. Ende kunzi madhuve kwachona ikokuwo handina chokwadi chekuti ndiri madhuve. Havana kundiudza chokwadi chachona. Hamuna chokwadi chekunzi muri madhuve? Handina chokwadi ndine mubvunzo sekuru. Mubvunzo wenyu pamati ndinoera madhuve kwandiri zvadaira kuti muri muera tembo kare kare. Dai mamusiri muera tembo ndakuudzai. Ini kazhinji kacho ndowanzobvundunyura asi pamadaro zvangu ndichitokutarisai zvangu bva ndanoti aiwa kwangoona hayo tembo yemberi ikoko. Aiwa ndiwo mutupo wenyu. Aiwa hauyo ndiwo mutupo wenyu manje. Asi kwandinobva kwachona ndekupi? Ndiri wedivi ripi? Kuyo mai wenyu havakuudzei? Ayo, azvipo. Vakanyarara havana muromo. Ah. Saka chavo chavangoziva kupiwa mwana iwe. Tinozotyazve kupara mhosva kungonovananga kuti ndiri wekupi. Unotyaka kunopara mhosva. Asi iwe chavanotadza kutaura ndiyemi kana. Vakadzi ngavaudze vana une ana baba vavo. Nekuti mangwana zvinozotambudza kaizvo. Hauna kunyatsomuudza mutupo chaiwo. Kumusha chaiko hauna kumutsanangura saka uri afambe sei mwana uyu? Anoziva sei dzinza? Anoziva sei dzinza? Vakadzi pasi pano ngavaudze. Chero mwana ukanzi wanetsana nababa wacho marambana kana kuti wangopiwawo mwana baba wacho vakakuita uyanga haudi kuti uzive baba eh, eh, eh. Zvinotambudza mangwana izvo. Zvinotambudza. Mwana anomuka achirwara anonzi ngaaende kudzinza rake. Vamwewo wafa. Anoziva dzinza rake ndiani? Hapana. Uyezve kune mwana asingadi kugara achionana nehama dzake. Hakuna. Ngavakuudzei mutupo dzinza. Mutupo ndataura kare ngavakuudzei dzinza. Ngeripi? Ah, imi muri mabvakure hamusi wemuno muZimbabwe. Hamusi wemuno muZimbabwe. Muri mabvakure asi vanofanira kukuudzai kuti baba venyu vaigara pachikoma. Handiitika. Zvino havachauri. Saka vangonyarara manje vakura sei? Ah, vakura vakupinda mu 90 years. Vakuda kufa kako munhu asingatauri. Ya mbuya vakana vari vazukuru vatova navo. Munhu hauchakudzi mwana kuti hey, baba wako wangu vari pachikoma asi waenda kuiwana. Vaenda kumachirika vanhu here kuti vangopiwawo mwana. Vanhu vaenda kumabhawa here kuti vasazoziva kuti baba ndiani? Kana kuti vaiita vashanu pazuva. Vaiita vakawanda. Apa vakakurira hunherera kuti vaingoti pavachengetwa baba naamai vavo amai vavo vakakasika kushaya ndokubva vasiwa vari vasikana vatatu. Vakuchengetwa nehama. Saka vanga vangoti anonganzwa kuti ndoda kumbochengeterwawo vana vangu votorwa saivo vanogona kuchengetwa pamusha. Vachingonzarwa vachingochinjaniswa ndozvavakaitwa. Asi nekuda kwezita iri vakazopedzisira kuti vadzokera mumusha nekurwara. Munoiwana here? Varozvi. Raira moyo. Eh. Aiwa hazvina kuipa tipe hedu mubvunzo wako mani. Vanhu kana mune mubvunzo bvunzai kana mune zvichemo chemai asi zvataurwa naChangamire zvese vanokupedzerai vanozviita asi kana pane zvimwe zvavasiya kana kuti pane zvamusina kunyatsonzwisisa bvunzai. Hindei ndonguva dzenyu idzi. Aiwa chichemo chedu chiri panhau yekuti tikwanise kusunungurwa tiriritire mhuri tibatewo chinobatika mukati memusha e, tigarewo dzimba dzinogarika e, hanzvadzi dzedu nevanasikana vedu vese vatinobara vavakewo dzimba dzimba dzinogarika kwete kuti apinda abuda apinda abuda ipapo ndo patiri kunyanya kuchema nenhau yekusunungurirwa kuti tikwanise kuita mabasa kana chatinoshanda chiendeke uchitipowo muripo wekuti tinogutsikanawo tichiriritirawo mhuri dzedu ipapa kana kutora madzimai achona kungotora mwana wevaridzi wongogara naye mumba kuendesa tsvakirai kuno unotoendesa watsvukira kana makore mairi matatu wongogara nemwana wevaridzi mahara pasina chawaendesa zvinhu zvoti zvine zvakutinyadzisa takunyara saka takaomerwa asekuru takaremerwa wakaoma vairi vatatu vanotoverenga kuti ava ndo vari nani vazhinji vese hapana kutopfeka kutopfeka kutoti wo haungafambi wakashama asi havana vanhu ava vachena vachena chaivo Seni zvangu ndakukumbira pane uyu sekuru ndisunungurwe ndisunungurwe kuti ndiwane magariro nevamwe. Ah, taurai tinzwe zvaanoita ndimunozviziva kai namuchiti ndiwane Inini magariro nevamwe. handigare handina kunyatsogara navo vana ava ndingangoti handina kunyatsogara fanika iye handina kunyatsogara naye munhu anga achigara nagogo vachingoti ndiri kushaiwa zvinhu mumba ah. ndiri kushaiwa oh. ndiri kushaiwa ndikamboti gogo vari kuvenga chi mwana wangu, mwana wangu. Mm. Mazviona ka ndikave nekusungira ndikave nebundu kuti ah, chirudzii vakasvika murume wekuti handichada kumuona pano mazviona ndikati gogo vari kuvenga uyu ko ari kusara ari mumba uyu havasi kutora vese here pamwe chete handina kugona kubvunza murume iwoyo asi ndaingozvibvunza ndichizvipindura Kusvikira tete hanzvadzi yababa wavo ndiyakazoti aah zvazvadaroka mwana uyu anogona kuwanikwa akapondwa chiuyai agare kupi kwandiri eh. ndokwavari kugara vese vari two naye mukoma wachona mukoma wacho akauyawo akakwidzwa bhazi achirwara kubva kujobek asingazivo zvaari kutoita ndobva wangosikoungana kwatete saka ndiri murandakadzi ari kutambura sekuru nepandinoshanda hapana pfuma Hapana makore ese andagara aya handizivi kuti ndingaitei ah, shungu asi tabva neko kwese iko pedzai shungu handizivi kuti ndingaitawo sei zvekuti dai vanga vari vekuti vanondipawo pfuma dzandashanda makore ese aya pamwe ndaigonawo kuwana chekubata ndaigona kusimudzirwa asi pane uyu chokwadi Ndakaremerwa sekuru. Eh, imi amadhini musati mataura zvamuri kutaura imimi tati chii pamukomana musati mataura zvamuri kutaura imi tati chii mataura mukati taurai zvaari chaizvo izvo takuudza kuti anoba atakutaurira mm-hmm. mama matiudza kuti anoba ah, ah. hakuna zera iri risingaende kubasa rinoputa mbanje Mbanje inotengeswa. Hakuna zera iri rinoputa zvinodhaka asingaendi kubasa. Zvinodhaka zvinotengeswa. Mari anoiwana kupi? Anoba. Haatangi kubira kwaShumba, haatangi kubira kwaTapfumanei. Anotanga kubira mumba imomo. Tangira amai. Handakuudzai? Kana apedza utwu tunobika tuchitengeseka utwu, ndo paanozoenda kuvavakidzani. Zvinhu ndozvinozokonzera ka mukukuvadzwa kana mukuenda kujeri. Saka amai venyu havasi vana kunyepera muzukuru wavo kana zuva rimwe chete. Mubvunze yaro. Uri kunyeperwa here nyaya? Gogo vaikunyepera here ambuya? Iwe ambuya vaikunyepera here kuti vaivabira mumba? Taurisa asina kuzvidzwa kuti chi vainyepa. Wanga vachivatorera chii ambuya kumba? Ndaverenga zvese zvawakatora. Eh, ambuya vaivatorera chi? Chawakatanga kutora uchitora uchinotengesa uchichinga mbanje uchitora uchitengesa waitora chi? Eh? Taurisa mhani iwe. Kakare. Eh. Kana kakaita kare asi zvinhu zvakatorwa kambiri yakatobuda yekunzi waitora zvinhu uchibva uchinotengesa. Eh. Ukafanira kutosunungurwa kuti zvidaro zvipfuure. Chinotengesa. Iko kwateta usati watanga. Akomana ka. Asi ukatora chikafu iwe mumba. Handiri kuziva kuti ndochauda kuzodya futi. Eh. Kana wasvuta mupanjeri wako handi uchada kudzoka mumba uchitya. Unodyei? Hanzi havanozviwana zvimwe. Ko vakazvishaya. Mabasa ekuti munhu anoswera pabasa haatombotenga kana bhodhoro rekokora kana remaiwo kuti uibatanidze. Zvongouya zvogara munhu wotora wotengesa. Taendeka kumupanjeri vai. Haana kubvira atora huku dzambuya here aje. Ah. Kana makomichi. Chese chinotengeseka chinotakurika. Zvekuti hauonekwi ukachitakura. Ah. Zvaienda izvozvo. Zvinoenda. Imi hatina kunzwawo zvenyu zvamuri kushuvira ka. Mibvunzo yenyu hatina kuinzwa kasi. Ivo vakabva Joni vachirwara. Eh, chinhu chandikushuvira inini ndakabva kuJoni ndaigara. Eh, vakati kurwara asi kurwara chaicho chakandwara. Eh, sekuru ndine chinhu chandakaiswa munyama mangu zvekuti izvezvi ndikutochinzwa chikutenderera chikamera unonga chiona zvichiitika zvese muno. Vanoti pachirungu vanzi brain hacking. kuyekwa pfungwa saka chinhu ichi vanenge vachitoona pamalaptop mafoni izvo zvavatotarisa unotonzwa mavoice aifange ndikatorara handikwanise kutorara ndisina kuta ndogona kuita five days ndakasvinura usiku handitokotsiri saka kutozvinzwa ipapo eh ndotozvinzwa chitotenderera ndozvanga chitoona mazwi acho kumanzwa mazwi ndotoanzwa ndamumba manje kwandogara ndarara saka kubva pawakabva kwaunogara kusvika kuno hausati wamboanzwa mazwi acho Ndechingoanzwa everyday ndechivanzwa zvekutokuponda kuda kundiponda kwavada kuita zvese nechitozvinzwa. Unochizvinzwa? Eh, pavanenge vachitaura unotonzwa kuti voice ndere uyu ndomuziva uyu uyu ndomuziva ari kutaura uyu ndini ndakutaura. Nevakadzi nevakadzi ameno pavanenge vari vachiona. Kwese vachiona pai? Pamalaptop. Because chinhu chakatoiswa ndakaiswa ndakatanga kuiswa camera mumba ndiri kuJoburg munoziva zvidzimba zvemalocation ndakaisirwa kakamera kamera ndakamuka ndichiona kuma 2 am ndikaudzwa kunzi mai ndikamutsa ona kachibva kabviswa ndopandakatanga kunzwa kabviswa na Eh, nemunhu yemuridzi wekamera kakabva aidhonza kamera yayo saka ndovanasanga kuona ka chaiyo chaiyo here kana yekumhepo yeye here kana kuti ipi kwete chaiyo chaiyo yakadai sei ah, kana kadikidiki so kaleza kaita kaleza light kai ndokachitotenderera mumba kachitocha mumba ndokasitanga kundichoka ikakuta vamwe vanotoaniswa chip ndinowanti chip but manje icho hachisi chip ndakaiswa through laser iyoyo Zveshe chitendera kwese nekuma private parts kwese vanenge vachingoona hauna private zvese vanenge uchiita vanenge vachiona zvese zvandiri kuita zvandiri panapa zvese vanenge vachiona zvese saka ipapa utoona eh vanotozviona ishamwari dzako iyi ndasingatambe naye muna idogara mune mumwe wacho ndiwo andaitamba naye Changamira muonekwe. Mari? Iwe unoonekwa pano. Izvo zvinototinzwa chikutotenderera. Eh, chikutenderera sava sikugona. Nekuti mai manje ndichapedza navo. Izvozvo. Ah, ndochikumbiro changu chandikutoshuvira cho. Unozviziva here kuti nyaya dzakadai so dzinenge dziine inonzi vaya vanotsveta vamwe ngazi? Satanism. Imwe unoipirwa mukudya. Imwe unoipirwa mukumwa. Imwe unoipirwa panhumbi. Imwe unoipirwa kubviswa bvudzi chaiko kudai. Iye kunyanya kuwirirana. Yakatopinda mauri. Irimo mauri ipapa. Kuteerera hangu kwana ndakaita kudai so ndakadai zvangu ndakakutarisa kudai. Kwakuri kungoona kuti idambudziko. Uri kutaura chinhu chausi kunyatsoziva kuti ndivanaani uchiti hai vanondiona vakazodai vanondiona vaka wakapinda mukare ukazoona munhu akusvika mukuona kuti aiwa izvi zviri kuitika zvakati zviri kuitika zvakati uye zvavanondiona. Vane chinhu chavanenge vakakuisa sekutsanangura kwaruzi. Nyange kwamunenge mabva muchifamba vanowaizwa kuri kuenda uko. Asi chiripo ndechekuti waakufanira kupatsanurwa iwewe nevanhu ava. Iko kwazani kwenyu ini nyaya yevanhu vane vane ngava. Ya, ndokwavakawandira. Uku kwenyu vanhu vakadaro vawandisa uku. Vanotove nedzichechi. Uku wawandisa vanhu ivava. Vakomana kana iwe kana muchinge maendawo kwazani uku kwaita mbiri yakashata. Chero Robert asina kuuya pano vanhu vandiri kusangana navo vari kutaura nyaya idzi zvawandisa izvi. Zvakawanda. Handizivi kuti nyaya dzavo dzavanoita idzi kutendeutsa vamwe kuti vawande. Ukazoona munhu akusvika pakuti ndiri kuva zvese vakundiona zvese vakundiona chero mubhurukwa mangu wakuona ini ndakutoziva kuti vari kuzviona zvese. Akapinda mukari. Chero zvavari kutaura ndiri kuzvinzwa. Akapinda mukari zvokuti haana kutangwa nhasi zvinenge zvane nguva kusvika akuzonyatsoziva kuti ndakutaura navo handi vanotaura ini ini ndiri pano ndingataura nevanhu vaya ndinovandi Makapinzana ah, iwe ndiri muno mumatare obva obva waya uchimhanyawo ndisina kutaura ndisina kudedza kana kuti uri kumba kwako ndokudeedza uri kumba kwako pano oudza sekuru vari kundidedza wobva wamhanya kuuya zvikureva kuti unenge wapedzwa newe kare Chokwadi. Unenge wapedzwa newe kare zvinenge zvakapinda kare muropa. Ende chinhu chauri kutaura hazvisi zvinhu zvakafanana nezvauri kutaura izvi zvechingerengere pacho. Wazvinzwa? Asi zvinhu zvakafanana nezvechingerengere zvaunenge uchitaura izvi. Kwete. Zvinenge zviri zvinhu zvemabatiro ava avanoita. Saka zvino munhu oita mazuva mana akasvinura kudai so musoro wacho unopona. Ah, ndozvandirochema. Saka ukarara unoita se Kurara akagara hanzvadzi yacho iyi yaitoti tinotenga doro. Ndatosvinura ndakutosvinura chaivo chaivo uchingonzwa zvavanenge vachiita uchitovhiringidza navo pfungwa. Vana vaitaura. Vanenge vaitotaura. Ngotipai mazuva avanotaura. Izvo zvoti chati chasiyana bata anoonererwa anofarisa anodii zvinhu zvacho. Kune here zvavanoti kune here zvavanoti unofanira kuzviita? Pakutaura kwavo. Haa ivo vanoti haa tiri kuona kwese kwauri tichakubata chete. Tichakubata tikukonda chete. Wotonzwa mazwi muzivo. Eh unoitonzwa ipa chichitotendera tochinzwa chitodziya. Chinenge chitodziya chinhu. Musoro. Eh unochinzwa chitotenderera. Nongazi. Wakamusiya zvekurambana kana kuti wakamusiya nekuti wakauita zvekunzi wakakwidzwa bhazi uchirwara. Eh. Eh, alright. Saka Wairwara nei uchi? Pandaiidza akurwara ndingati handirwa handisi kurwara. Pandaidzidza Maudzirwo andakaitwa inini musi waauya vanhu vakati ngatifastei Mhamha kwamuri musadye ngatifastei chikafu. Ndiani aidaro? Vasikana vari kuSouth Africa. Eh. Tiri kukwidza mukomana bhazi. Bhazi ratiri kukwidza rakanga riine zita ndatokanganwa bhazi iroro. Eh. Ini ndokuchienda kuRoadport kunogarira munhu. Eh. Bhazi iroro harina kuuya musi iwoyo. Eh. Kusvika kuma 7 dzemanheru ndiri paRoadport ndikati ah nguva dzapera. Kwangu kuMhandara transport inoita sei? Inonetsa. Ndakudzokera bhazi harina kuuya. Ndobva ndatokwira. Ndatosvika pabooster apo pana Pringo apo. Uyu ndobva andifonera zvikanzi mama ndasvika. Wasvika uri kupi? Ndatonesa report kuma offices ebhazi randaifanirwa kunge ndichimuona achiburuka. Kuti handina kumuona asi zvanzi munhu uyu ane hanganwa. Ari kukanganwa zvaari kuita. Saka handichaziva kuti ndoita sei. Vanhu vaye ndobva vacommunicator kubhazi iroro bhazi iroro munhu iye ndobva adaira achiti inini ndasosiya vanhu pai ndavasiya kuMasvingo ndikavachinjira bhazi ndatoenda ndatoo kuMasvingo ndatodzokera bhazi randavaisa handichaziva kuti bhazi iroro vapinda ripi ndavasiya ri panze uyu ndobva akazondifonera zuva ndakwira bhazi rinonzi Lucia Asi tatosvika pai paHighglen takuma 7 dzemanheru ndopandakachidzokera kui mutown zvekutoti uyu anga asingafanirwe kuchabuda akanga akutoti ndaanda kuvharirwa pagedhi rechi rekuHighglen kuti hauchabuda muno mazviona ndopavakazosangana nevematekisi vaya kuti kana bhazi richisvika pane vanhu vematekisi vaya vaika vakakuti iwe uri kuenda kupi andikuenda kumhandara ndopandakachifonerwa manje nemunhu wechi Wetaxi. Wetaxi uya zvikanzi waitisangane paok pai mutown pabhata. Ndopavakazondiwanira ndiri bhazi randaya ndara harisiri, ndazokwira iri. Ndopandakachitanga kutaura nevasikana. Takasvika kumba dziri kuma 11 pm dzemanheru, ndokuuya kwaakaita uyu. Saka ndichitarisa kuti nditi ndione kuti munhu ari kurwarei, zvakandinetsa. Ndobva ndamuti, aa, handidi kukuona wakabata zvekuisa munzeve. Zvazvona, handidi kuti ushandise maearphones. Ndakaita one week ndiinaye pamba apa. Ndakumbira kubasa kuti abvumidzwe panzvimbo one week naye, ndobva aenda kumusha. Haana kuzombonogara mazuva mazhinji kumusha, akaenda 3 days nekubva adzoka kuzogara kuChitungwiza. Saka kuChitungwiza ndokwavanga vari kuona zvese izvi, ndokwavanga vari kuzviona nekunetseka semubereki. Ndikati, a, ndingasvike kupi ini? Ndakufanirwa kunge ndiine nguva yekuchigara ndichichengetwa nevana, but ndiri musango nazvino. Regai nditsvage munhu anondibatsira. Ndobva ndatsvaga vehembe chena, ndobva ndaenda kunana tete. Ndikati, tete, handigoni kuita zvinhu zvangu ndega. Vababa vanhu muripo, ndibatsirei, ndimunoziva zvemusha menyu. Zveshuwa zvakataurwa, akatsanangura semutsananguro wari kuita iuyu. Ndopandakazoziva kuti wo ndo kwakabva nyaya idzi dzakadai. Ini ndanga ndisingazivi. Zvikanzi vanhu ava vari kundironda zvekuti hazvishamise nhasi kana pandakagara pana pachitsanangura nyaya iyi vanogona kungondidzipa. Asi tete vangu, hanzvadzi yababa vangu, inoziva chi nyaya iyi. Tete ava havana kundidayira, asi vakanga varimo, havana kundidayira. Ndakangozvidzora kuti a, handigoni kutaura zvinhu zvakadai. Munhu kana achirwara, pane kurwara kwokuti munomusunga netambo, pane kurwara kwokuti pfungwa dzake munenge musinganyatsodziziva. Dzimwe dzenguva togona kuparamurana isusu vapenyu, iye munhu achiita sei? Achirwara. Ndo pakapera nyaya iyoyo kusvika ndasvika pano nhasi sei. Ndambobvunzwawo kuti mukambozvinzwawo here kuti mumusha mavo mune ngozi? Chokwadi. Izvo ndinombozvinzwa, asi semunhu asina kugara mumusha ka, ndongonzwawo ari makunga kunga sekuru kuti Ah, kuzvinzwa nekuzvinzwisisa Kana zvakasiyana. kuti Ndakazvinzwa zvitsanangurwa zvitsanangurwa kuti uzive kuti zvakamira sei, handizvinzwisisisi. Chero pazvataurwa naChagamira hapana pamhindura. Avapa vakomana va Vapindura vati hongu, wakazvinzwa. Vandipindura kumashure vadai chiri ipapo vadai. Zvino nedzimweni dzenguva imunenge muri muroora mukati memusha, Ichokwadi. asi ngozi dzinenge dzakaparwa nevakuru mukati memusha. Uye zvazvei kuti ngozi ikaparwa mukati memusha, zvinonzi inonyararwa. Ngozi iyoyo ndo inokonzera zvimwe zvinhu zvakawanda kuti irambe ichikwezva dzimwe mhepo dzakaipa, kuitira kuti mangwana muzosvike pakuzvinzwisisa nekuzozviziva kuti a, mumusha medu mune zvakati. Inenge itsvaga attention. Haa, zvekupinda hazvo munhu ngeumwe. Haiwa, wakapinda mwanangu, saka dzoro rese riri kufambwa. Zvinokotorira zvoti uye asi kuzvinzwa ke, but Kana kumatsaki uku kuri kusvipa. Saka unozoita sei semunhu ane mukadzi kumatsaki kuchisvipa? Ndozvandoti vanenge vachitoona, vanenge vatogara vachitoona, nganotonongonawo TV, because pane mukadzi pataigara ipapo vanenge vachitaura ndechinzwa zvavanenge vachitaura, vachitonzi nyangwe wakaita sei uri TV yemunhu wese. Vanenge vachiona zvese zvandeichiita zvese. Apa dumbu mangu munorira zvokuti unotadza kuti kutange nechinhu kuputika. Andikumbira kuti amene ngabatsirike sei vanhu ivava, vamboita something, vambofila. Zvisungirira apo, ndokubatsira kwatinoita. Chakabire wani vati unoda kukamurwa nevanhu ivavo. So mune munhu kwake. Pane mumwe kwake. Hakuna here zvavanonyatsoda kuti iye alai? Zvinenge zviripo. Saka iye haana here Zvinhu zviri papa zvaakaudzwa kana ukaona mira kuti tiitire ukaona zvakati, iwe zvinhu zvako zvifambe? Ukaona kusvitswa kumasaki uku, zvakangofanana nemurume wegore Uya uya. Zvese zvaaita airondwa, achiudzwa kunzi basa haucha, tiri kukudzingisa basa, rikadzingwa. Nhasi tiri kukutorera chekufambisa, akachitorerwa. Torerwa. Akapedzisira akuiswa nariti uku. Mwana. Akusvetwa manje, vachinohwengesa kwazvaihwengeswa, ndichatauri zvo mazwi nemazwi achibuda mukati menzeve dzake dzekuti isu takagara muno taizvinzwa Taitozvinzwawo. kuti hanzi zvakati. Sei baba? Zvekuti musi wekutanga, nhasi ndabuda pachivhitivhiti, musi wekutanga ndakati, i iwe. Tiri vangani muno? Ndiani ari kutaura uku? Zvikanzi vanhu vangu. Ndikati isusu ngatinyarara. Kunyarara kudai kuti Muri zii. vatatu, Ah, mazwi muri kudai. mukadzi mumwe chete. Kuchanga achabuda kunze uku mazwi. Kunzi muri vatatu. Uyu mwana uyu kana muchinzwa aitaura zvinhu izvi asi dambe. Ndakazviona pakawanda zvinhu izvozvo izvi. Anopedzisira akukamiwa. Kana mukadzi uchiri kugona kunyatsovata naye mwana. Handisina kana shungu yacho. Anopedzisira akukamiwa. Because ipapa pakapa kuti ndigare chaiko kune zvinonetsa because unochinzwa musoro ndikuisa. Akutoita ndekutokwenya kuti. Achishanda naye. Zvaizviti. Unoitonzwa kuti kune kanhu karimo hameno kuti kaleza ikako ka ngiri. Ya munyika zvakaoma. Kanenge mwenje. Kupinda mune zvinhu zvakadai. Eh, woti nehondo dzemusha mako idzi. Woti izvi. Ah, wakamomoterwa muzukuru. Ayo, ah, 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 zvehondo ndozvawakuda unokodzosera kumusunungurwa kubva kuvanhu vacho zvinenge ndokupera kwazvinenge zvatopera unoziva kuti ukapiwa mupatso pane zvinhu izvi zvinongodzokera kuvaridzi vacho eh. zvavanenge vazosangana nazvo nekuti saka ndambokuudza kuti iwe vanhu ava ishamwari dzako here izi nekuti havazi vanhu vekure Ishamwari changamire not Hatizodi kutaura kuti ah nenge zvinhu izvi ka haupinzwe musina kugara pamwe chete mapinzirwo aunopitwa mune zvinhu changamire vakutsanangurira ukada ndofunga pauchazopora eh, eh, uchazotiudza wega iwe kuti vakauya kwandiri vakanditi ngatiite zvakati ivava vanogona kuti utsvaga ivava uya pachena chaiko masikati machena ndikanyatsowarwadza mushe mushe vanogona kuya masikati machena kuzodura vega kuti tiregerere vanotaura kana kuti kutuka kuti ah, ndingatende zvangu vanotaura vanhu vaya vanetse kuvabata vanhu vaya vaya ukazwa nzira yakanaka hazvinetsi zve zvinopera izvi upfidze kana wadzokera kuhazani upfidze hakuna shamwari yaunoona kuhazani ashamwari dzako dziri kungodzimbabwe usadya zvinhu zvevanhu umwe anongosvika kuti apa musoro mune kabvudzi Woti kudiwa. kamarara kari papa watoenda hayi imwe mvura tiri kumwa mvura watoenda vamwe vanopinzirwa mvura chete vamwe mune zvimwiwa apo uri chidhakwa futi ada unoswera wapera ipo ungosvika kuti ngatimisire mudoro imomo Vanhu vaya vanonetsa vanogona kunyika kana mhete yavo chaiyo mudoro badzi zvatopera. Kwete kuti haa uchamuona adira mushonga isi nyaya yemushonga kai. Kutaura kwake chete kwaanenge achiita zvinhu. Unogona kuti munhu akachena apa zvinhu zvakachenesa izvozvo ndizvo zviri kuuya kuzokubatsira izvozvo zvichishanda newe. Kutaura kwake badzi pamhete dzavo dzavanenge vakapfeka idzodzo wapera. Iwe kuti munhu akachena. Mazwi iwayo Inzi ngatimwei wawawo ngaa ngatimwei mvura iyi ngatidye sadza iri. Taane nzara watopinda mazviri. Izvo nhasi waakushungurudzika nawo kuti musoro wangu unenge uri kufamba apa. Ah kumatsaki kuri kuendwa uko. Ah muchipfuwa muri. Ah pane pawasara here ipapa. Kana wakutoenderwa kumunhu wemurume uko handiti wapera basa. Hapasina. Pedzezvo waakutaura ndozvandakadzikira hari apa. Pedzezvo waakutaura nevanhu vausingazivi. Vamwe vacho unenge uchitovaziva kuti ndevavo. Vanhu vaya vakawandisa vaya. Kana ukaziva vaviri, havagari vari vaviri vanhu vaya. Ende vanozivana. Vamwe vanenge vachivavarira kuti vakushandise. Ende uyezve zvinhu zvakaita sezviya unogona kushandiswa kuita mukadzi nawo. Unopera ende vanenge vaine chivavariro chavanoda kuti iwewe ugoita. Kana uchinge wakwana mazviri uchinge wakutanga kuzvisekerera pane zvaunenge uchida kunzi uite. Unopedza vamwe kasi kutamba sekuzeka. Haisi nyaya yekutamba naye kai. Inopedza vanhu mumwe. Iye ndiye anenge akupedza iye ari papa mutaura naye ari mumwe. Nekuti akanga azvijaira akuchitumwa kuti ah kwedu akambomwara niki. Eh. Saka chienda unomwora ndi. Eh. Ndokutotanga kwezvinhu izvozvo pamwe umbotanga achitya akutopiwa chivindi akangodeura rimwe chete akutopiwa chivindi mangwana mumwe mangwana mumwe anotanga munozotanga kuzomubata kuti munhu ndiye ari kuita izvi mapera atokura ndebvu kuchembera kudai saka zvinhu kana zvichakadai so zvichiri pedyo kudai ngazvikurumidze kugamuka zvimwe zvinhu zvatiri kuzosangana nazvo mumatare muno zvinozotyisa zvakaoma ubva watarisa munhu paakatanga nenanhasi chii chaitika mumusha ona kuti vanhu vapera kubuda kwemunhu mumwe chete zvimwe zvinobatirwa batuvana chaito tudiki diki. Ndakatiwana ini tuvana twakawanda senge gore rino ndakaneta natwo tuvana. Tichibva nepahazani ipapa. Nekwaakabva ikoko. Ndokwazvinobva nazvo. Zvakaoma vazukuru. Asi chisingaperi chinoshura. Chinoshura. Tichaonana nemi imimi nevamwe venyu ivava. Vakuvaona kuti pano vanotaura here? Pano. Chokwadi. Haa tomubvunza mangwana. Chokwadi. Nhasi tomushanda tomubvunza mangwana kuti vataura here. Dadzi varunza. Avo vanhu kuti vanotaura here pano. Ndovaziva vanhu ava. Ndoziva zvekuvaita. Ndakuziva kuti mangwana vachamuka vachitaura futi here. Rera dambudziko kamupa kuti rekutamba kuseri. Ratete ratorerwa sekuru nekuti tete vacho pane pavakandifonera vakati ah mukomana haasi kurara nemudumbu. Tati ah maulcers here ko chingava chiiko? Chingava chii? Ah, ari kuti ari kuita furu. Pamwe aita mudumbu maulcers kangu anodarisa. Kune chinhu chinofamba mudumbu mangu. Zvinopera. Zvinopera. Kana muchizinge mapiwa zvamunenge mapiwa izvi. Musazonoteerera mazwi enyu kumba kuti haikona kushandisa chi mishonga iyoyo kubva maregera. Ava vezvinodhaka kana machinge mapiwa zvekushandisa izvi makanodhakwa makarega kuishandisa tinokushanyirai futi kwamunenge maenda. Ava vezvinodhaka sekuru vezvinodhaka sekuru kandaikumbira dai paine nzvimbo pano agoita basa ari pano achirangwa nasekuru Ari pano mumupe basa rekudhiga kana mugadheni. Chokwadi ndakumbira sekuru kuti adzikame nekuti asandinyore kuti handichisina chimiro mukati mehumusha maasekuru. Hazviite. Sina. Eh? Hamusisina chimiro. Handichisina chimiro. Ndiri kutukwa kunzi kuya nembavha mumusha. Musha maasekuru. Munozviona? Oh, kumusha kwaasekuru. Eh. Hakuzi kwake. Hakuzi kwake. Ndakateera kamai kwavakagara kakumusha kwavo kuhama eh. dzavo ndokuenda kane mhuri eh. pane panenge vasiye kumashure handizvo zvimune muri mai haa tichamboidza kumuka kuti zvatimbotaura naye semunhu ana achinzwa haa ina handisina mani endai pazapa hamusati makuenda tiri tese pano For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.